Right, kusakana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Muri Zimbabwe first update yandinayo update iyo mukadzi iye anga achitsanangura kuti ndakaurayisa baba nekusaziva, takabaya baya netsono kuzosvika baba vadonha, takazocheka jira takacheka nebanga. So njakusiyai muchiona video rake, wapedza kuona video rake utazvonofika comment section, usaskipe this video nekuti ndine last update yabuda nepamambo mutize apo. Ndakusiyai muchiona video. Ndo zvacho zvandiri kutsanangura kuti nanda kuuraya baba vangu ndichida ndaida kuuraya mwana wanzvadzi yangu, asi kuti vane zita 1. Mwana wanzvadzi yangu akapuwa zita rababa, upenyu hwanga hwatoomera. Hanzvadzi yangu nemukadzi wake vanogara vachingoti shoropodza, ndosaka makadzorwa kuvarume, ndosaka musingaroorwe, saka zvaindirwadza inini. Ndakazoendawo kwandakaenda zvikanzi mimi kana muchida kuti mumba menyu mugarike pane mhiko yamakaitirwa yakadeurwa ropa kuti musaroorwe, saka kuti mupinde zvemumba panofana kudeuka ropa. Chitsvagai munhu wamunoona kuti uyu ndiye wamunoda kuita naye mhiko. Azvinambonditorera nguva semunhu asingawirirani nanzvadzi yake. Ndakabva ndangoti regai ndikupei zita ndinaro, ndobva ndanyora zita riya. Asi pandakanyora zita ndakangoti handinganyore makore kako, handiti ndakanga ndavatsanangura kuti mwana wanzvadzi yangu wandoda kuti ndiuraye kuitira kuti ndigone kupindawo mumba. Saka sekuru vaya vakatomboramba vakati ndakukupai mazuva 3 munofunga kuti chokwadi here ndiye munhu wamunoda kuuraya. Ndikati hapana chakaipa, asi chibepa chakanyorwa zita ndandavasira. Takaenda kumba zuva rekutanga rechipiri, rechitatu ndakadzokera ndikanovaudza kuti hapana chachinja mupfungwa dzangu. Munhu wandoda kuti muuraye ndiye. Ndakatora jira jena vakandipa tsito, ndikanyora netsito zita riya. Ndikatora tsono ndikabaya, ndikatora banga ravainge vandipa ndikacheka jira riya nepakati ndikabvaruka, ndikabva ndanoripisa. Ndobva ndadzokera kumba. Zvisineiwo mushure me4 days ndakabva ndafonwa nomwe mukomana wandakambenge ndadana naye, akandirambawo nenyaya dzemunyama idzodzi. Unenge uchingopomerwa, waita zvakati. Ndobva ndatowirirana naye paya, akati ndafunga kuti ndidzoke ndizoona tete ndizodai tiroora tigare tese. Ndikatofara ndikati kuzva kutoshanda wani pasina kana munhu atombofa. Ndazvakanaka mufunge. Mukomana ndokutouya, ndokupinda mumusha, kuona tete, kuona vabereki vangu, kuona nani, ndokupiwa date rekuroora. Ipapo ndo pakaita nyaya. Akapuwa date, akapuwa list regrocery nepfuma yaifana kubviswa nekuti akanga auya nasekuru vake. Vapiwa paipai zuva raaifana kuroora ndo zuva rakadonha baba vangu. Baba vangu akangodonha ndobva vafira ipapo. Mushure mange taviga baba ndo pandakadzokera kuna sekuru vaye kuti ndinzwisise zvakanga zvichifamba sei. Sekuru ndo pavakati baba vanyu ndo vaikushandisai kuti musaroorwe. Saka ndakaona kuti handingaurayi mwana mudiki, regai ndingobaya muridzi wemhosva. Mufunge zvakandirwadza. Kuna vamwe vanhu vanenge vachiti vanogona kukubatsirai asi vachitokupai matambudziko. Munhu wandakanga ndanyatsotsanangurira kuti ndoda kuti auraye mwana wanzvadzi yangu akaurayisa baba vangu. Ndizivewo kuti nyaya iyi inoita here kuendesa kumapurisa. Ndaida kuti vafire mujeri sekuru ava. Ndakavaudza zvekuita, ivo vakabva vaita zvavo zvavakasara vakafunga vega. Kana ndimiwo munoti zvinoita here kuti munhu uurayirwe mubereki wako? Ivo wataura kuti urayai nhengi, vosara vachibaya mubereki wako. Zvinoitawo here? Next update iyo yabva nepamambo mutize apo. Da kusiyai muchiona video, yapedza kuona video utaura zvorofika comment section. Asi ndiri kuti musarombe, musabate mushonga zvinozokuparirai mangwana. Much love. Mambo ndadzoka ini pai pamakambotaura pai kuti uchadzoka mwanangu mambo. Pandakambochema pai mambo mukanditi nyarara ndichazvigadzira ndichazvipedza. Iwe waifona iwe. Kufona kwacho ainyanya iwe. Ndio waida muchidzokeza mambo murume wangu mambo. Wangu mambo angatiza muri vana kuchikora havasi kuenda. Izvozvi vana mombe hapana anovharira, akungogara imo muno muchioni chekuHarare muno. Saka mambo ndakaya kwamuri mambo. Ndezvawezvi mambo. Saka iwe murume wake arikugara muMarare. Arikugara muno Marare. Iwe urikugara ko? Kwarusapi. Saka chiitika. Haachauyi kumba, akungogara kaneko kumagirlfriend kwake uko. Saka achakufadza chii? Ini chandifadza mambo ndechekuti makanditenda unoita zvandakakutiita. Saka zvandakaita mambo zvabanda zvibata. Ndafara zvisingaite mambo. Mambo mbiri yenyu ngaiende kumberi nekuti vanhu vanga vachiita zvisina kururama. Vana vangu vachitambura, ndichishupika inini ndichinokodze zvinoto. Une problem, ngone kupotera ini pafoni nesana ndatadzira dambudziko rako inini. Mambo ndada kuti zvifambe mambo kuti zviite chop chop. Wakomana ngwadiki mambo amekwarisa pari ufona.
Amakasa pauri kufona. Hongu mambo. Uchikana makodzo usingamire. Mambo zvaitondirwadza nekuti vana vari kutotambura kuti kudya nhoko dzezvironda handaimbotadzi kufona mambo. Mwana ari form 4 tabva kunyora here mambo nenyaya yechikure. Zvinoitawo here izvozvo mambo. Zvakaoma. Saka nhaiwe. Saka aripi? Aripo nevabereki vake kuseni kutondinga kuseni kumba kwangu kuti ndimi makandigadzira ndimi makandigadzira. Kuti ndikuzivei kukugadzira ikupi kwacho? Makambona chibata mushonga. Ndiye. Ndiye ari pakatu. Akatsvuka. Akatsvukirira vaenda vakatsvuka kana kuti ndo vanogeza nefanta isinogeza nekokora nemvura dzemuko hatichadipo. Ndini mambo ndauya. Mambo ndanzwa ndiri kugeza kasingaperi papa ndiri kuerera ropa mambo. Chicha wabata saka wabata. Watadza kuwa netra Fugama tu. Saka ufamba sei? Pakaipa mambo ruku. Papa pakaipa. Baba. Ndio nako. Karabasi. Ni mwana wangu. Asi zvanga achiita zvachona ndizvaita kuti zvimusvitse pari apa. Saka tatouya kwamu kuti mutisunungurewo. Inanizotoziva bene zvikiitika bai. Pane vakafamba vakauya kuno kwamambo. Avanomboya kuno. Vakati handei kwamambo. Ndokwandapuwa zvandakapiwa. Wabvunzei zvakanaka kuti wakaenda kupi? Mwanza vantaura. Ndati wabvunzei zvakanaka kuti wakaenda kupi because ini kuna mai vanobva ndakavaona. Mati makawana kupi? Baba zvamakundibvunza kuti mimi zvese izvi ndakazviwana kupi? Imi manditi kuseni handei kwamakagadzira mwana wangu handiti ka. Saka imimi mauya kuzonzwa kuti mwana wenyu akagadzirwa sei? Mwana wenyu ndakamugadzirisa kuno kwamambo Mutize nenyaya yekuti aitiza nemurume wangu. Izvozvo zvari kutaura kuti haunyari. Ndaisaziva kuti zvichandisvitsa ipapa apa. Saka yo ngadechembera kadesoi. Yaindichengeta mambo Mutize yaitondichengetawo ndosaka ndakaidawo chembere iyoyi yaitondichengeta. Mukadzi wacho takatombonetsana saka ndasingazivi kuti mukadzi wacho achandisvitsa paandisvitsa nhasi. Vaindituka mambo vachindituka vachindishoropodza mai ava pandakavatsiura kuti siyanai nemurume wangu vaitoona kunge iwo ndo gamba chairo. Saka nhasi ugamba wacho ngavachizviratidza nekuda varume vevanhu ngazvisaperi mambo. Izvo avari kuita izvo shoma izvi mambo. Angopapo warapo ndiana. Mama. Ndiana. Mambo. Mwana wangu. Ko. Ndakamubvunza ndikati ko chichikuiti zvikanzi mama ndine munhu wandikufambidzana naye asi munhu ane mukadzi wake. Saka zvaane mukadzi wake inini ndakutongogeza kasingaperi. Saka inini ndakutongondinetsa kutongondishungurudzawo kuti mwana wangu zviri kufamba sei. Saka pandazonzwawo kuti pana ndamutande kuna mai vacho tinoona kuti vakamira sei. Patazoenda pavatini ndakaita nhingirini handei kuna mambo Mutize. Saka inini zvinhu zvakutondishungurudzawo zvakutondinetsawo kuti mwana wangu uyu anopora ndimi type yanambuya unodya shuga dziva rimo vanhu muchinyepera nga musiri kuziva muchifurira mwana taiva kana achingokuchengeta chete gara mwanangu. Nhasi unozvashata makuti kupisa tsitsi makisa musoro pasaidi. Zvisapere mambo. Zvisapere vandisafisa vana. Vandisafisa zvekundisafisa zviye mambo. Ngazvirambe zvakadaro nokuti vaida murume ndiye ngavatakure vanogara vese. Ina handichadi mambo. Ini ndiri kutokumbirawo maererano nezvakaitika izvi because nezvi kuti ndichifamba kunze uko hazvichatofambi zvakanaka ndakatosungwa. Wasungwa? Ndakasungwa. Unechini makumbe? Ndakasungwa kunhengo chaiko hapana chichaite kana kubuda chaiko zvakutoramba. Chii zviri kuitika kunhengo? Ichatomboite zviya zvinofanira kunge zviita pavarume. Kusimuka? Ndizvozvo chaizvo mambo. Kana mukadzi wako chaka chasimuka? Tofungidzira kuti patatouya kuno tauya kutsime tichabva kuti vanhu chaivo vakarongeka. Aya kutsime? Tsime inorenzi yakadaro. Handisi tsime vei. Handisi tsime vei. Ngavatombogara mambo, ngavatombogara mambo vakadaro mambo kwete kuvasunungura mambo. Ndatambura mambo nevanhu 12 vachiita zina basa vana vachisafa. Ngavarambe vachimbosafawo. Rwendo runo ngavasafe mambo.
kutouya kwatatoita kuno mambo kupotera kwamurimi baba ndimi unoona zviri kuserisa hatina chatinoona yakutopoterawo kana wapotera uchasvika handipoterera kuita kuti hapana nzira isingasvike nekuti ina ndikwanise kukubatsirai nekuti iwe kana waitsurwa nomukadzi wako uchina mboita zvechipfambi mukadzi wake wakamuregerera achituka mukadzi wako mukuru wese wakadzi wako wanditi inobarika naisekuru kozvange machemera zvakanaka vanhu ugare neuri munhu womurume usingaite bondo nemadzimai aya pakuchema kuvanhu vakuru kuti zvatasvika kwamurimi kuvanhu vakuru kuvana isi kuvana veda ini hapana ini sababa hapana zvandaiziva hapana zvandaiziva ndisingaziva inini akatozonditaurira wakati mama ndakangomona akangorara asi kufamba kana kuita sei ndikati hanai mwanangu chii chiri kunyatsoitika ndopakazopesa pairamba kutaura bhazotsanangura ona kuti ropa rachada kutongobuda zvakawanda saka ndakutongokumbirawo regerero kuti mumusununguro mwana wangu kuti aite zvakanaka zvimwe zvinhu zvakutongondinetsa kana ndinofaro chairo kana ina ndichitomborina ndasingatomboziva rodana nemunhu ndaifingira pamwe kudana nemurume nemukomana saka iye ndaingoti munhu akudananaka nemukomana wake ndakutongokumbira kuti mutongondisunungurowo chii mwana wangu chimbotambai nhama maine mwana wenyu makanga makasiya mukwasha achirora achikupai mari mimukadzi nemurume achibvisa mari andi makatoombera mukati maita basa saka ndiyo basa racho iroro ndo mabasa acho iwa ina handidi mabasa iwa ndo mabasa yenyuwa ini nokuti zvatondiremera kana kudya chako achatombodye saka ndakutokumbira kuti aite sei mama muri unyanyochemerei chii chamuri unyanyochemera chemera kuti mwana wangu dai angosunungurwa kukanganisa tasingambozoda kuti mwana akadanana nemurume womunhu saka pata kutongokumbira asunungurwa makaudzwa zvaita sei anga asisafamba ungogara akarara ropa ringobuda nyange akarara pachipisiringi chikuzara kana kudya chako achadyi aratangochinja usoro payaita kusvika nokunzai harisi kuchinjika ndiri kutobva kuchinja mai manje asi hazvisi kuchinjika hazvisi kupera harisi kutopera pazuva unochinja kangana ka4 mambo Mutize mama muri kufungawo sei panyaya yemu ngaatoramba akadaro nekuti ndakasafa mambo ndiri kukumbira hangu kuti mudzimai wangu andinzwire tsitsi andinzwira tsitsi tichazonogarawo pasi nehama dzake kana achida kuripwa mukadzi nichangonomuripa zvese zvari kuda teti madi mambo tirai kukumbira mama uchinoregerera zveshuwa mama ndinokumbira riregerero baba mwana pamaizviita zvaikufadzai isu nevana tichitambura nanhasi ngazvirambe zvichikufadzai ini kwete ichokwadi zvainakidza mudzimai wangu asi iko zvine zviona zvaoma manje hazvisati baba mwana zvamukuti hamusati kana mukati mimi mukuda kudzoka kumbai musingashande magetsi acho tisinganowata tete zvinobatsirei zvinoshandei baba zvinoina handinganogarika nemi iwe zvangu ndichinogara nemurume akaneta magumbeza ndomudi zviite kana makatoneta mongoenda nadzimai wenyu akubuda ropa mongoneta musha wenyu kwete baba mwana kana makutoda zvekukumbira kwandiri nini ini ndine ukama hwangu unoteera ini mashuromu kwete kwazondikumbira pamberi pamambo Mutize ndakauya kwamambo Mutize ndichirwadziwa ndichichema vakandibatsira nhasi ndongoti ndikumbira regere kuti zvinoshandei izvozvo mombe dzacho dziri kupedza kuvapa ini mari yedare ndakabvisa mari yekutenga makwati ndakabvisa mari yezvese zvavaida mambo ndichingomhanya ndichingotodogora imwe yeshe izvozvo itori kumari chose vanhu asi ndatombopedza kubhadhira mondudza izvozvo kuti anzi kuregerero chipa handisi kuda murume tangombonodzana atete wangu nanambu yangu kuti ndozvavo makaita hongu tichafamba kwese ikoko tonotaura navo madzimai vangu onai vana manje vanotambura vanga vasinga vachaende kuchikoro saka kuda kuti tidzoka panzira yakanaka kuti vana vaende kuchikoro zvevana kuchikora zvisina basa izvi kwaive kurasikawo hanzi namba dzatete inini ndakutongokumbirawo kana dziri mombe zvadzo tinoita seika
tinobvisa namba dzatete ziudiwa takutongokumbirawo kana vaida kuripwa zvawamai kuti mwana wangu aite zvakanaka nyangwe naiwo mambo vacho tinonotengesa hedu mombe maisazive here chikomba chemwana ndandisingatombozvizivi ndakatozozviziva atozouya achiti ndiye murume wangu ada kundiroora makamutambira pekutanga ndakumutambira ndakazviramba ndikati kwete handidi zvinhu zvemahumbwe panapa kati zvetsvina papa yake murume akati handina mukadzi saka iye zvinozvi zvakutondishamisa nditozonzwa iye akuti achiti ndakurwara ndakudai ndane murume saka ndakutongokumbira kuti mwana wangu aite sei asunungurwewo aitewo zvakanaka ndasingaziva kuti zvekudanana nevarume vevanhu zvakaita sei zvitashata right muri yezimbabwe pano tiri kufonera tete tinzoti vakanzwa iri nyaya hatigone kudzishanda pasina zvisingazikanwa. Halo. Halo. Makadi. Tiri makadiwo. Ndimateta memaroni. Hongu. Alright. Mutana mambo mutize mbatsire kwa Harare. Alright, makadiko mambo. Na makanzwa iri nyaya memaroni. Nyaya kaizwa sisi nyaya ino nyaya isingatomboiti nyaya iyoyo. Mukuti kudii nayo because amemaroni ari kuramba kusunungura munhu. Ndoda kuti vari kutaura kuti imimi hama dzacho munofanira kunge muchizviziva. Saka imi hama dzacho hamukwanisa kusvika kuno kuHarare nhasi kuStone Ridge. Tinokwanisa rega tiwawarire kuti tisvikepo tione kuti togadzirisa zvenyaya yacho kuti wasvike pakuwirirana. Munhu anotadza asi munhu anoregererwa ake. Taurai nawo memalona. Oyamai, fuka meme mtambefa. Because munhu anofa kawe naye atete. Aiwa ndosaka ndati wanoda kuti tinotawirirana kanhai munhu waMwari. Hello tete. Mai maloni muri sei? Ndiri nani tete, kuno hanzvadzi yenyu negirlfriend rake vari muno mamambo mutize muye kwandakambokuti ndichambomhanya kuti ndinoona kuti zvinoita here zvino mukadzi wacho rungochururuka maropa muno akangozara murume wacho ari kutaura zvese magetsi hazvichabaki saka ndinonzwira tsitsidzei munhu asisamuki magumbesi. Aiwa kanhai muzukuru wangu nyaya iripo ndeyekutika iwo munofanira kuwirirana handisika. Mawirirana ndinokuya ikoko kwacho tospotaura togara pasi toona kuti toita iwo unofanira kuripwa. Imimi tete wacho chiuyai pano muzoona zvakaita hanzvadzi zvakaita murume wangu izvi uyai mundionerewo zviri pano kuitira mangwana vehukama. Mhanyai muuya tete. Alright, maita basa tete. Ita kuti mufonera vamwe musvike nokukasika because nguva dzinenge dzatifambei. Moseva number yangu. Alright, saka muri kunzwa sei? Muri yeZimbabwe ndiri kuhwadziwa ndiko. Muri kunzwa sei? Mudumbu futi muri kuhwadza saka hapasi kugarika pasi pacho. Shit. Wana dara. Alright, ngawa chito danochinja ropa rauda kuera ropa rakutorera munomeki. Vachinje futi ropa mambo nezvavaita. Mambo ipapa aiwa. Akadai handina tsitsi apa. ndasikambozivawo kuti ndezviri kuitwawo nechimwana wangu. Vachaita sei vana vamama? Ngotorare kunoko. Wese wakadai. Vachimirira hama dzamai. Right. Apa kaipa.